Hello Zimbabwe, mamukasei, mangwanani, kumati mana, enyika kwa mungava muri. Pane nyaya, ziri kutishunguruza nyaya ziri kushaikwa kwevanhu. Tiri kunzwa kuti pana justice vanonziwo Edith Mushore. Vasiri kuzivikanwa kuti vari kupi. Saka ii nyaya iyi, nyaya inoreva kuti isusu vanhu veZimbabwe tiise musoro pamwe. Tinge tichikurukura, tinge tichionesana kuti ndezvipiko zviri kumboitika mukati menyika yeZimbabwe. Tinge tichimbobvunza vakuru vedu mibvunzo. Tinzwisise kuti zvingava zvipi zviri kuitika nyika ino yeZimbabwe. Takatarisa makore apfuura. Mugore ra 2015 musi wa 9 March murume anonzi iye itaidza mara anonzi iye akatorwa nevasori yokubva ashayikwa haana kumbozoonekwa zvekare kubva musi wakatorwa ari panzvimbo yakanga aenda kunogerwa mhuri yake vana vake vari kumutsvaga zuva rimwe nerimwe kuti baba vari kupi baba vakaenda kupi hatina mhinduro yatati tawana inogutsa kubva kumapurisa eZimbabwe Republic Police from the Central Intelligence Organization inova iyo inoona nezve state security inova iyo inofanira kunge ichiona kuti vanhu vakachengetedzeka munyika hakuna munhu anoshayikwa munyika hakuna munhu anonzi aenda arova munyika saka inyaya dzinoshungurudza mazuva apera muna May 24 May mobilizing early akanzi zvekare ashayikwa hatina kunge tichiona action yakanga ichitorwa nenguva iripo kuonekwa kuti munhu uyu awanikwa munhu uyu azivikanwa kuti ari kupi izvo zvakazoita kuti awanikwe ashaya pa weekend iyoyo yabva kupfuura saka nyaya yangu iri pana Justice Edith Mushore isusu tiri kuti bepa nhau reHerald rakamhangara iro rikati Justice Edith Mushore vava negore vasina kuenda kubasa vasina kuita report for duty gore vasati vaenda kubasa asi chinhu chiri kunyanya kutishamisa ndechekuti zviri kunzizvo President E.D Mnangagwa vakagadzira iyo vanoti Tribunal yekuti iongorore kuti Justice Mushore vakakodzera here kuti vange vachienderera mberi semutongi wekumatare edzimhosva ku High Court asi izvo zviri kubuda izvo pachena kuti nyaya iyi yava kutora kunetsa nekuti Justice Edith Mushore havasi kutozikanwa kuti vari kupi whereabouts are not known hazvisi kuzikanwa kuti vakabuda munyika here vari kumba kwavo here vakagara vari papi nekuti dai vanga vari kumba kwavo Justice ese emuZimbabwe vanenge vane police inochengetedza kudzimba dzavo mupurisa iyeye anofanira kunge achiziva kuti vari papi anofanira kunge achiziva kuti vari kufamba sei saka zviri kunzi izvo havasi kuzikanwa kuti vari kupi zvichireva kuti nemapurisawo haasi kuziva kuti vari papi state intelligence haisi kuziva kuti vari papi because dai yanga ichiziva ingadai yakaudza president kuti aiwaka mukuru uyu akabuda munyika mukuru uyu ari pakati nyaya iyi yaigona kugadziriswa saka chinhu chinotika chikamadza chinhu chinogona kuti tyisa kunyanya isisu yechidiki munyika yeZimbabwe kuti kana justice neuremu hwavainawo vachinzi havasi kuzikanwa kuti vari papi even though pasina missing person report yakaitwa nemhuri yavo zvinhu zvinotityisa zvinhu zvinotishamisa kuti mukuru wenyika haasi kutozivawo kuti umwe wake kana kuti mushandi wake ari papi angawanikwa papi zvinhu zvinogona kuita kuti zvinhu zvinge zvifamba zvakanaka zvinoita kuti tibvunze mibvunzo kuti hapangadaro here pane imwe nhubu kana kuti nhunzvatunzva iri kuvavhundudzira iri kuvatidzira kuti kana mukaenderera mberi nekutonga nyaya yangu imimi ndiri kuzokukuvadzai kana kuti pane zvinge zvichange zvichizoitika ndezvipi zvakaita kuti Justice Edith Mushore vange vachitiza kana kuti vange vasingazikanwi kuti vari papi kana kuti vapenyu here kana atigoni kuwana mhinduro kana bepa nhau rakaburitsa pachena kuti havasi kuzikanwa kuti vari kupi hatisi kuziva kuti muri yeZimbabwe imimi nyaya iyi munoitora sei asi ndinoona sekuti inyaya yatinoreva kuti isusu vanhu veZimbabwe tiitevere tione kuti Justice Edith Mushore vari papi tigogona kuziva kuti safety yevana veZimbabwe iri guaranteed here are we guaranteed to be safe are we guaranteed to be alive munyika yeZimbabwe are we guaranteed kuti titaure pasina zvinhu zvinogona kuitika kwatiri or are we guaranteed kuti kumabasa kwatiri tine zvimwe zvinhu zvatinogona kuita kana kuramba toramba tiri vapenyu handizviziva
mukomment section ngatinge tichitaura muchitudzwa kuti imi muri kufungei pamusoro penyaya iyi imi muri kuiona sei inini zvinhu zvinondishungurudza zvinhu zvandibata kuti bepanhau reherald rinotaurairo kuti justice Edith Mushore vari kushayikwa kuti vari kupi and president wenyika haasi kutoziva kuti vari kupi saka imi tiudzei in the comment section muri kufungei pamusoro penyaya iyi.